Zvakaoma veduwe, comrade Blessed Geza aiwa akaita kuva Geza Zanupf yakasara yakapanika kuswera yakatacha kutadza kunzwisisa kuti what's going on, chimbori chii chiri kuitika, zvatanga sei, zvabva nekupi. Unoziva kuti ndaona zvinhu zvakawanda zvichinyorwa about that Blessed Geza, ndikati yozvo inga pakaipa imwe panonzi Manicaland Information Desk iyi yabudawo ichitaura kuti zvoni comrade Blessed Geza, you are mistaken, what you are expecting will not happen. It is us the people who desire his leadership. Ndo mashoko avari kusimbisana vanhu veZanupf vatoti ndo vanodesire his leadership, but vakazoti people I don't know kuti vanenge vakuti chii manje, kuti vari kutaura on behalf of everyone here, because imwe problem iripo ndekunzi ruzhinji rweZimbabwe ruri kuti rambai muri ipapo, vanhu vese veZimbabwe havasi vese, because inini takada kubvunzana kuti inini ndiri kubvuma here, inini kana iwe uri kundiona panapa uri kubvumirana nazvo here, vakatouya kwauri ukawirirana navo here kuti adaro vakwanisi kunge vachikuanza that nigiriginiyo, vanenge vane vavo vanoziva kuti mabeneficiaries vakabenefita zvakanyanya pazvinhu izvozvo ndo vanobuda vachita nharo idzodzo vachiti aiwa ngaramba aripo because vari kuita nigirigini ari kutigonera. But tikada kubvunza zvokunzi kugonerana chii chomunonzi magonerana ipapa. Ene ndabva ndasangana futi nekakomana aka kekutengerwa maakwa nezvinigirigini kamurakashaka kari kubudawo panapa kari kutotaurawo imwe nyaya pari kunzi Honorable Minister Tatenda Maletera faces cyberbullying and threats from Geza due to her support for Resolution 1 as the national chairman of Youth Women League for ED with branches across all 10 provinces advocating for term extension. Her stance has drawn the ire of Geza, the opposition forces. It's time to stand against cyberbullying and the targeting of women in politics. Uri kuona nyaya dzacho dzakutora pari kuraswa nyaya kuti like Geza vacho vari kumutsvagira nyaya dzisina dzekuti unozoti uyataura zvakadai uyataura vakadai. So you know the funny thing panyaya iyi yekuitika chikata kuti ndinyatsoona kuti Geza ata kuti vanhu havapinde chandoka. Pane nyaya iya yekunzi that guy journalist uya Blessing Mhlanga akadezwa kunigirigini kucentral nigirigini law and order something vazoye kunoku timbonzwa kuti zvakamira sei, akatoenda asiri kuziva kuti what's going on, chii chiri kuitika komukundidi. Asvika ikoko akutanga kuudzwa nyaya yakatopfuura 6 years ago, 6 years or 5 years ago, imwewo isina chekuita neizvozvo, because chavari kuita ndechekuti vari kutacha brain, ubva watanga kuti ningi anenge akadaiso votanga kwangotsvagirana tunyaya zvezve ndo ameno kana ariwo mashandiro acho avanenge vachiita. Saka pari kupisa ukaona zvakudaro ukaibva zoti vanenge vatacha brain. Geza wacho ari kutsvagirwawo dzake, yanzi akazombodii akadii. Umwe ari kubuda pana pari kuti I have good news to share with you Mr. Geza, a Zanupf Central Committee member who declared that the only 23 president Mnangagwa will see is 8:30 on the clock. He has been expelled from the party as March West Zanupf provincial leadership meeting tapedza masports. Uri kuona vari kutocelebrate kuti aiwa tazomudzinga tapedza naye. Ukatarisawo umwe ari kubuda ari kuti masvingo yaramba zvamadhisinyongoro kwanzi pasina Geza nevanomutuma Viva ED vatobuda amene tumagurupu tongati kutoitwa ikoko. Vanhu vacho vari kuita kutacha brain chaiko vari busy zvezvo zvekuita kupinda chando chaizvo kuita kunge vanhu vari kuverenga raisi 1-1 ndo zviri kutoitika iko zvinezvi because of Geza angobuda akatoti zvinezvo ende pati iyo inenge yemagwara zvisingaiti. And I'm so happy kutaura kwavari kuita kuti aiwa tamudzinga mupati hatichadini zvake. I'm happy kunzwa zvinhu zvakadaro zvichiitika. Ngavadzinge makomrade acho akaenda kuhondo ese tione kuti vanosara vachidherera vanhu vachitaura zvehondo ipi yevanenge vachiri vakarwa. Ndo zvatinotara kumirira kuona kuti vachasara vachitaura ipi chaiyo because yomanaka zvakuboa taneta navo vanhu ivavo. In fact ndaneta ameno ndotaura hangu on behalf of myself, mimi munokonozozvitaurirawo ipapapo kuti maneta reka kuti muchiri kuda ameno munokwanisa kundudza mucomment section mangu. Ndo nyaya dziri panapa madzadiwa dzandangoti ndidarike nepanapa ndichikuzivisai hangongoziva kuti nini zvenyaya dzikaidzi muchadziswerera ende muchadziguta nyaya dzacho mutsuka patoona kuti ye this time pari kupisa. Saka ndichasiya muchiteerera audio unoziva kuti zvakawanda zvekutaurwa nevaruzhinji. Kana uchinge une yako unokwanisa kusendawo ipapapo tobva taiuya tichiplaya panapa. Zimbabwe tiri papfungwa dzekunge tichibatsirana takatarisana nenyika yedu neutungamiri hunenge huripo, takatarisana neruling party nemaopposition parties edu.
tichaoneswawo kuti kumberi uku kune kusina kunyatsomira zvakanaka. Muna 2016 musi wa12 February ndakanyorera the late president vanga varipo vaMugabe ndichiti daidzirai dialogue mutaure nevamwe. Havana kudaidzira dialogue iyoyo. Tabva ipapo taona kuti havana kudaidzira dialogue iyoyo. Musi wa11 August 2016 ndichinyora kuna vaadvocate vamutenda kuparliament ndichiti muZimbabwe ngatiregei kudzidzisa vanhu vedu kuti mutungamiri anenge ari panobiswa nechisimba, nekuti tikangodaro nyika yedu haifa yakagara zvakanaka. Hapana chakaitwa. Right. VaMugabe wabviswa musi wa12 January 2018 ndichinyora kuna president varipo ava His Excellency vaMnangagwa ndichiti izvo dialogue for unity of purpose is needed soon. Musi wa12 January 2018 havana kudaidzira dialogue iyoyo. Izvi mukaona zviri kuitika, tiri kubatsirana. Tabva ipapo musi wa March 2 2018 ndichinyora kuna vanga vari advisor kwavari comrade vaChristopher Mutsvangwa. Maonaka reference yeletter yacho yaiti letter of appreciation to great political dispensation and advice on further views that strengthen the same achievement. Tichitaura kuti ndimunoadvaisa vakuru dai panzai zvabva ipapo. Right. Musi wa 3 October 2018 ndakanyora tsamba ndichirequesta kuti dai ndaibvumidzwa ndisangane na changamire president vedu va His Excellency vaMnangagwa na president vanga vari MDC Alliance vaadvocate vaNelson Chamisa musi wa 3 October 2018 iwoyo. Masonaka tsamba iyoyo ndichikopa Speaker of Parliament vamutenda, ndichikopa presidential spokesperson vaGeorge Sharamba, ndichikopa iyo vaadvocate vaNelson Chamisa, ndichikopa human rights. Iri fungu yekuti tibetserane bedzi kuti tichida kuti tiitese mhuri yeZimbabwe pasina kuti kurakidzana kuzondana hatred iyaiyi, kuti tingobatsirana nekuti zvazvinoita kutadza hakuna kuipa asi chakaipa kuramba kudzorwa kana watadza. Ndo zvandinoona inini mupfungwa dzangu. Mazona asika vakuru vakati zano rinopuwa kuna anorida, asingaride unongomupa hana zvaanoita. Zvakafanana nematsamba ese andakutaurira aya andakanyora ese ndinawo matsamba iwaya, hapana chakaitwa. Asi nhasi tarisai zviripo zvokuti nhasi iwo president varipo vaMnangagwa kana paina anokwanisa kuenda kunotaura nawo kuti pane murume akanyora tsamba yandataura iyo yekuti unity of purpose dialogue suni vapisa vaMugabe makaitei. Mazona kana paina anokwanisa kunoabvunza izvozvo vanayo tsamba president vaMnangagwa. Saka izvichona izvakuitika manje apo maona hazvisonyatsobuda zvakanaka. Tiri nyika ndiyedu tese, ngatibatsiranei kuvaka nyika yedu tese. Kana makanganisa tinongogadzirisa tichifamba zvakanaka. Uyu wazodai zvinopedzera chii kona iwewe? Hazvina zvazvombobatsira. Ini dai kwakuri kuti zvechokwadi inini dai ndandirini president soko aiwa hanzi mwana akachemera nyere mvenje mupe. Hani mazona hapana chinomboshamisa so kuti nhasi ndapa vachamisa vanyika iyoyi chimbotonga tione wati unogona mazona then tinotozoona zvichingofamba ikatoita history muno mupasi rinorese kuti kuZimbabwe kwaitwa zvimwe zvinhu. Mazona endezve macomrades vane ese munyika ino kuti ndo vakasunungura nyika ino. Their word is final over macomrades waya zvekuti kana vachinyatsoona chajazi kuti zvinhu zvitufambire zvakanaka soko hapana chinombowatadza kuti aiwa
president vamunangagwa kuti comrade wavo mumwe cheteyo ngavagadziridze ipapo vati vamunangagwa chipai mwana wavo timboona kuti anoitawo sei. Ivo macomrade aya vakangozviita nhasi mangwana tete tatoo pane imwe nhingi vachamisa vatoo ipapapa nokuti ivo vachamisa vacho vanotodowe sapoti kubva macomrade iwaya nokuti ndovakasununguriro nyika yacho inoi mazonaka. Saka macomrade akangoti imi vakuru chipai avo chimbopai mukomana wavo tione kuti zvaari kuti anogona mbompai tione mazona. Zvinototifambira tikatoita imwe history yakanaka kwazvo mufunge muno munyika medu. Aiwa mondiregererawo kungofunga maita henyu. Tatenda.